Hai, mamisi chakuuya kwamana kuita umwaiwa. Ndozvifungira. Nditi tinoona kuti kukura kwakanaka kwakurira muna vanhu vokunya. Pana here apa zvatu zvauya kumana? Wanzana marowa? Tangi. Hai, ndiko wakunhuhwirira. Ari fresh. Changobukwa. Handiti? Tunoti handiwe ichi envelope yebrown. Ungabuda kayobva mapepa. Yei. Hai, yepola tingasa hlaka handiti? Hai, yepola tukiswa handiti? Wagara ndokupinda imomo. Ukangomita makriteria. Chimaisai mvura. Asa aibuda. Siyari papa handiti? Mpunduirira. Ndo veduka ngaurashika. Mandisa zvamusoro tisapa. Come on. Pani Bible yabva kuna vachiwenga. Nditi? Vachiwenga kuri vasokwere? Aiwa apostle. Talent. What ndozvikanaka handiti? Shukura Jehovha nyika yerifa tai iBhayibheri handiti ka? Ai pakanaka. Tichavhura toverenga takumba namai. Toona kuti unotonga hurumende yakanaka. Ungauda katinaka zvikadii handiti? Ichamba kuna Vakuru HH paZambia. Ndoona vanhu vose vapinda handiti? HH wadaira patata. Kokofa asitaunza. Asani. Kamira. Chaona zvichobva kuri. Matia paZambia here? Tutongobvarura ndaisina basa. Zvakanaka pesi name. Yes. Hai, kwaenda apa? Waunza matsvuku svika. Ruvara ndobva akanganisa handiti? Ndikapfeka zvitsvuku azoita. Ndobedza. Anga kanaka asaiboda. Dzorerai handiti? Mungomudza taavona handiti? Mungomudza taavona asabona. Hatihopfeki handiti? Ruvara. Ava ndivapa? Ndobva kuna Tobam. Ndikachikangwarisa handiti? Tonoti hazvipadi kukura kwakanaka handiti? Makore angu anoudzamu handiti? Kutora 7 na9 orovanidza pachikuru. Komana nditoba mero. Wakanda pamberi. Ndoimba kanga avona patatari pamberi handiti? Akati ndonza tori yakuno zvanga singazivi taito vanhu vafara. Isai bacon yangu chimwe chekitai moti vakari handiti? Pana vamwe here? Sanodza notopira zvo. Uyu ndiani? Nero. Ndetaura namai zuro. Waunza murivo? Ndinero. Ndetaura namai zuro nchiti anotumira. Pamwe mukadao muna mari. Asi unoiwani vakabhuroka ka. Sanodza zvangu. Havanochaona kuti. Votozimbira kuna anzani wemaroa. Mutoona musiyana nditi? Vane mari navasina. Ko mune matapiri. Muriona mapotato anobona vane vakateerera tichitaura murivo namapotato vakateerera asai ndafara. Hai repi yamashuwa handiti? Saipa nditaura namai zuro mai vakati aibudo repi yakanaka uye vanoida handiti? Inotamba namapotato zrovhaidzwa imomo handiti? Zvisashota handiti? Mune ofisi yagara inounhu wayo. Ava ndivapa? Yabva kuna Mike Shimube. Mukomana uyu? Hai iyi hativhuri handiti? Iyi tikavhura itosungwa. Handi makona vafana vombare vana spirit level handiti ka? Nana famani handiti? Vakabahwa vakapombwa kupinda mukati nenyaya yekutamba navanhu vano masuper spread aibuda. Uye vaudze kuti handidi bash handiti? Tovaziva tikangotambira vakutoita all white. Uye ndaitaura namai zuro achitembedza vaita sanzadi dzadzoka vadry clean. Avida papa? Kuna mavakupe vakakupwa kuenda kuri. Yaitori vanhu vose vatumira ndofara. Komana hai very good. Ndozvatorofarira handiti? Makore aMwari mune ikwemunhu. Mama mbovhura rakomana muchifumigeta. Mavasikana ka? Nokuti covid yakarwa munosizvo. Notidzokera. Mune takanangu ndoona kuti
kwatakanongwa kwati erenkini kuunity village vakapinda katai titengere right tiri kumunda tichifidha hove takapfeka masokisi edu handiti ikwaini wechidiki dzokono hai dzokono ndachena aiwa mutindingorimo mutindingorimo haiwa musvangu asi aibodo ngasaonekwa handiti matsvakapukwa isimusana handiti ungogara nomudhurawa asaenda mberi pane zvimwe ngasirove zvive ane madrinks aya abva kuna valungu edhikalungu chagwa chagwa ndosaka chakabuda mupavo chainyanya handiti hai aiswa mungovodza takasvika handiti yasa mungopa vana chimombe vakanomada kurimandi wakabuda here kato chiko kana kabuda ngadzokera handiti mufiri mumibudzi yomupiro question ndechipisha kuamerica namasanctions wayo asomakisa zvako handikuona hurumende yakanaka hurumende yajova hurumende yirifa uye ukaona usani wotumidzwa newokuzhe handiti ziva kuti hausi kuitira vokwako zvakanaka handiti iyo nyika yekwavo ichivaitira zvakanaka sakanakisa zvako ndii biden chikutonhorera watikutonhorera waunza junga hai vanonozondogara chitaura kuti chati ukaona usati wajungwa zvokwadi nyika yose junga chijungwa handiti uye iwe mucherechedzo zvikana rukumba toradza mai handiti kuti iwe ukadai tojunga kadai tokajunga junga hai ndafara kuita kunge ndine 18 akomana zvakanaka iri rise pakanaka handiti rise panotonhorera vanenge vanetsa vaya tojunga hai very good mabhokisi aya muchirengedza handiti very good zvimwe kumba hazvosvikika saka mugara mongorongedza mandi kuriva mandi wedu wakadzoka rimene mandi haigaiwe akowe handiti wakatotanda takatovatananisa wakaenda pasaraona musoro bhangu vane vachingovokura handiti vana mandi vachingotenga mama chivo namasnifa ndichachifuri chingochisai kucotage handiti wadzoka uri svaruvara kukwisa kala yake muri vati hapana vambotumira zvinohlika zvinohlika ipapo zvokuti todla izvi mbona ndokura kachisorovationsabikwa mai havana kunge vatumira handiti panchachavo handiti ndimaika isi totovatengera isu handiti chigadzira yepresident yakanaka huru handiti tonopa mai birthday izuva ravo ndo mwene handiti wazvo hai very good chimanyai mukomana mundi kugadzira ipresident yamai handitika mugara mangu iindisa happy birthday chagwa pachine zvimwe hapachina vamugabe kuri vachitunga tinashe mugabe hai